Askara tisekerere. Exactly. Now we are seeing the picture. Yes. Yes, yes. It's a good activity. Magadi. No, Farah is what no, but not Amen. Guru Farah ere. Varanda kadzi oye. Ah, musunya so Farah ikochiko. Varanda kadzi oye. Farah ere. Ambere kumba msha. Amen. Amen. Nekuchatisa we. Amen. Basi nechihure. Basi nacho. Aiwa tizi masupporters handiti. Hanzi kune vanetsa nekuchita handiti. Aizi real solution mama. Au revenge murume nekurohwa stonyeni. Anozooneka kuti ibenzi rest ndiani pakati penyu muri tu. Azvibudi varandakadzi. Nguva ino yamandipa yekuti ndiyozorairawo murandakadzi. Akupinda munyaya dzacho. Isati nazvatinosiya. Hatisefi handiti. Hanzi mwana ngaite sei? Mwanasikana kauya. Asati ranyatsoziva muTactic wacho. Saka anofana kudzwa zvese handiti. Saka handidiyo nevachinyara vaita pasi imama imfundisi. Kana vabva pano muri kunorohwa chi? Stonyen. Saka hatisi kuda zvekuti yuhi. Mai panguva dzacho unenge usingati yuhi handita. Ndoda kuremekedza nami vedu vari pano vehwisiri. Ndinokuremekedza yana mama. Munonifungidzisa mwini wangu wakudhara kwete vemazuva. Vakudhara ndo yavaipfeka chaivo vachiimba songi yekuti aiwa uya yana mama timboimba songi iyo. Mwari ndiye somewhere along the line. Ndinozongodzoswa because ndine basa rekuita pandenda tosvika. Ipapo chaipo. Right, hatisitopedza nguva because tatanga later. Nditi mwanasikana makorokoto chekutanga nekupinda musvitsa. Kwauri kuita nekupinda mumba. Waenda kwete neback door. Unodiriko kuenda nekuseri. Kungwereka nakatumbuka titanana kudai. Kuti uzoti zvaitikira haungazvizivi. Asi murandakadzi wabvuma kuti no, ini ndichaenda pajekerere. Vanhu vazive kuti ndakaita sei. Ndakaenda. Ndisingazive pakudzoka kuti uchavazivisa here. Asi pakuenda waita zvakadini? Zvakanaka. Ndogara ndichiudza vanhu igaro ziva. Handifarire kufadza vanhu nenhema. Haina kuchipa. Amen varandakadzi. Amen varandakadzi.
kuti uzosvika 3 years totoka kutombohombera maoko. Haleluya. Vari 3 years Johnny. Vari 4 5 10 15 20. Amen. Makakomborera. Imba is not simple. Handisita kukudza zvekukuchikidzira, indofanira kutaura inonzi reality. Madzimai. Ngategei kunyeberana ndafora kuti pane mabato emachechi mese muri pano. Imba ine zvainotakura, ine nguva dzerufaro, ine nguva dzekusuwa, ine nguva yekuti ndinototi dai ndiri single, ine nguva yekuti ndinoti ndakazviitireiko, ine nguva yainonakidza marriage. You feel kuti no, this is everything. Kana chero kuti is not an achievement, igomborero kubva kuna ani, kuna Mwari unenge wachirwawo zvakanaka, nekuti chero handiti kuna King Solomon chaiko handiziri ndakadaro. Mwari akatinoti vanhu vanofanira kugara vari vairi, hazvina kunaka, asi macircumstances eupenyu anozoitika kuti unge wega, haisi mhosva futi. Pane vamwe vakatongobarirwa kugara vega, vakangoitawo sevanhu vakaita example like inini zvangu, but handizivi pane mwe mukomana akazouya akandikonesa, but I think nhandirect ndiri ndege, asi ndakazongowanikwawo zvangu. Zvinowanika futi izvozvo handiti, nekuti ndanga ndazvipira kuti no, zvandava ndega zvandasiyana nemurume, basa rangu rare kuticha vakadzi, ndisina chinondivhiringa. Asi I think Mwari vazondipa futi ndenchi. Saka akandipa partner kuti panozomboitwa Newstown ndouyowo futi chi kwamuri handiti, kuti rudo rurambe ruchiita overflow hanimazvona. Imba iyi mwanasikana yakaoma. First kune chinhu chinonzi hama. Usafunga kuti warorwa, anzani kwemurume wako Joseph Humphrey. Oh, ndakapedzera una Joseph paya. Wakazomsiya? Because ndakanyaiona angana Brian ndakamutaura kuti hasikuita. Ndobva azowana Lameki. Ndobva George. Saka apo wapanani? I'm just joking. Hama dzemurume muriko. Yes. Ndikutamba vedu vemuranda akadzi handimuzivi. Ndangobhukwa chete. Mungatozoti Mai Tt vakazvitaura. Aiwa handimuzive zvangu. Zvawakuenda kuna Humphrey. Humphrey uyu uri kuona vanhu vese vari kuti tiri hama dzake. Warorwa naHumphrey nerudhende rwehama dzake. Hama idzodzi uchidziona mukupinda nekubuda mumba mako. Inini handambobvira ndakaita pressure nehama mukurorwa kwangu, even kurecent kwandiri uku. Nehama ndinotombokata mafoni, vanondida zvakapfurikidza. Because hama ndo dzinozokuprotecta kumberi umoziya. Because kana Humphrey adedzera handichada, amai vachada, tete vaHumphrey futi vadedzera, ndo paunoona kuti hazvina kumira mushe. But ukaona amai vaHumphrey toti murora habvi pano, makamboonotana mai rekuti akati habvi pano Humphrey munogona kungogarisana iwo naamai Humphrey asipo. Vanhu vanongoda kubatwa zvakanaka, that's all I can say. Kungovaitira mushe, chikafu itoilet, iwe nyarara iwe akuwanikwa. Uri kudairira amen. Vanoda kungobatwa zvakanaka. I know hama dzemurume can be very strong. Zvatakaunzirwa musha wani? Musha waZakarombe mutsvuku anobleach. Vamwe vanobva vataura nekwavasina kuswera. Ane nzara dzakareba. Anditika musaba anything vatete. Anenge atotaurwa asati atombobuda musha. Newanika chishona chedu. Muroro even ana mai vekuchechi ndinonyeba here. Muroro antoya patombo
akamboita mashoko akawanda asi azhinji haasi ekuteerera mashoko aya nekuti unogona kugara une stress uchingochema iwe wakavingani kufadza Humphrey hanzi muroora dofo asi achigona kufadza baba hamba dzechingoti ngaende iyana angoti it's only that hapana zvamunoziva kuti achataura hama dzoti muroora idi benzi dofo muTactic chaiwo wemimba yemukadzi veduwe ndinyarudzirewo ene ndandichikumbira kuti vana vamboya ndibatsireiwo nekuti vatakuda kupinda apa panoda kuti vana vange vasipo handidi kuti vana vozangoti tiri kwaMai Tt vanga vachiita zvinhu zvavo vana ngavabve vana vese vanoandastenda vana ava ndo vandiri kutotaura kana mai vacho ndokumbirawo madhiri enyu manje hasi enyu aya ani mazvona madhiri edu mwana wese akunzwa kutaura ngaabve pano nekuti zvokuzonzi Mai Tt vari kuitisa vana sisi vabva here vana ko vana vatsvaka kuchemera kugara vana vacho vanenge vanodowo zvino vanochemera kugara sei zvino vakada zvinhu vari vana kudai ameni varandakadzi ameni anamai soderei muzadze kumberi handizi kuti pani maVIP here achawe zvakutoda wechidiki anosimuka achita zvebasa chezvo kozi vechikura ava vanenge vakubhendesa mai uya murandi usawanike uchabaya anything tinotenda Uchisimukira straight zvakanaka chifuya kwamuri futi zvese nevanhu magarisera kuri kupisa ndiani kwaunza idea yemajini varandakadzi majini ari kupisa aya handiti vana ngavainde makawira Humphrey handiti ka Humphrey ukangomugonera zvemafonten chimbomirai varandakadzi ndatenda mukadzi unofanira kufadza murume hazvina kuti vanorambana mudzimba vai mamarriages a lot of things happen dzimwe nguva unorambwa zina kana chavatadzi andiva dzimwe nguva mwe china chaiyo unenge wakabva newako murume kumba saka spiritual nephysical hazviite sei omwere kana imba yatoparara zvokuti uziye reason chaiyo vamwe hamutorina mareason wai makabuda mudzimba vamwe makangobudawo nezvinonetsawo zvemudzimba hakuna munhu asingakanganise munhu wese muroora somewhere elsewhere asi zvinowanika asi kana watomboiwana chiibatisise usarambe uchipinda sekubuda uchipinda nekubuda kuita mbiri yekupinda nekubuda hazvinakidzi chero indakapinda nekubuda ndosaka ndichiticha varandakadzi kuti imbaka haizo kuita day to day in and out ndakatoudza Mwari ndikati Mwari iyoyi yandiri kupinda iyoyira ngaitova yekupedzisira ukozi zvakubhora dzikadarika 3 dzinozoita here nai varandakadzi idzo nzira ukaona dzazodarikawo makusviko kumberi chiregai mai imba yaita sei chingoparidzai shoko raMwari handi mazvona because at the end of the day haufe futi kana usimba macho imba waparara wadini zvese zvinongowanika handiti kana
Humphrey uyu anofana kubatwa zvakanaka. Achirisi. Kana masvika panguva mainini muri musikana kaima munombobara muna experience. Chiuno chenyu ichi chamakadai kuta. Tinofana kushanda basa. Kumba kwenyu amshuwa zvese zvazviri. You hate them. Vanokona kuti ndive mari dzavo vanhu. Havazive pasi vanhu. Makasiya mukasiya zvose nekuti pane chinhu chimwe chete chamaifambira chisiri kumba. Chiriko zvacho but chababa wenyu achiite sei? Chihanzvadzi achiite sei? Wakaona kuti chaHumphrey ndo chinoita sei? Wakati Mwari ndakusiya mhuri, baba vakandikudza, vakandirera, hanzvadzi yakandikudza, ichi ndirova kutyoro, ndakuenda kuna Humphrey Mwari, kuti Humphrey uyu Mwari, afaneke zvose zvanoda ndimupe. Ari kutenderana nazvo dairame nekuti zvose wanga unazvo but wasarudza kusiya abereki chaiwo. Funga kuti unokura kusvika pa25 years kuti utize umba kwenyu kuti ungondorohwa izvozvo kuti vakadzi chirega kuita usimbe. Tisati tombosvika ipapo urega kuchina. China. Mamwe madzimai so wakapfura unoti asi papfura mabhirimu. Fish. Kugeza muri kundoona inini indogeza handibvunzwe nemunhu chero ndikaita bundu chero ndikaita chiyasi ndinoita sei kugeza kuzora kugeza pamiri wako vamwe vakadzi amugeze kusvika kumba 7 ini ndozombowana hangu time dzandorara but ndichimuka ndoita sei vamwe munomuka late like me kana ndarara ndichishanda munoziva kuti I travel a lot ndorara but the first thing nyasi mama dairai nyasi iyoyo vakadzi tineti nyasi yedu iyi inochengeta zvakawanda ndavadzorera zvakawanda tona kuchizoputika mahips zvinobva downstairs. Yes. Downstairs inonha kuchengetedzwa vasikana. Amen. Kugara iri plain hapwa inowanzosviba kuita black inokweshwa dzimanguva hichi nemabvi nemanakles haisi nyaya yengobleacha but zvakangosikwa zvakadaro. If you look at it zvitori darker than what the rest of the body. It's up to you kuti uchizoroita sei anoita kuti zvitonani. Safe sango unoita churu pamune murume nyangwe uri single. Those hairs munoita to what do you call them? Whatever you call them. Plain kusina kuri straight mareza everything zviri kwaisota bvumizwa kushefa. Amen papa. Baba vanosvika pamusoro peforest. Black forest. And do you know kuti baba vari soft antimozvona panopinda paforest paya anochekwa neforest. Hazvichanakidza zvakuita sei zvakurwadza. Tisatambotaura nyaya uri kunzwa here murandakadzi. Ngatirege kuona outside appearance hatingafugure kuti inside but baba
vakana vapindawo iwe unoita action ndipewo mvura zvanoita zvoda muise kumira mvura hanzi ndipewo mvura yekunwa asikana kurumbidzai time iri kutofamba because tichida kuona zvese kudzidza ndopanguva yekudzidza newe wakarorwa usakadzidza uchiektawo anditi vamwe vakadzi munoita kunge mafa kuita kunge matofa musiwoyo kuita kunge muchatonzi rest in peace unenge usinganzwe uluju here kunze ari pasaiteiwe uluju mubuze kuti naiwe Rest in peace. Yeah, 15%. 15%. It's okay, no sabajaj. Unofanirwa kudairira. Baba, vanonzani Abraham. Free. Atita anofamba achienda achifamba achienda kwewe wadiwo kufamba naHumphrey uchiteedzera zvaarega nepakati opinda ipapo Humphrey akati nekunze otevera Humphrey akati neuko uchiteera uchimudeidzawo zita kuti anzwe manyukunyuku kuti naiwe hamu gogo Shogwe nogati zi kunge urikuchika panguva yepeacekeeping. Humphrey wacho akanganzwei Hapana. kana kunze uku achibombe raibhevha akawanikwa imi apinda Mushita. imi muchimukura muchimubudizwa mumba muchimukura nyaya haisi yakushanda varandakadzi ana mai veruwadzano nyaya ndekuti kana wabva kushimanda enda unobata basa varume venyu vanambokutakira indimi chokwadi taura mwana wamai vangu ipapo havana kukutakira indimi varume ava vane zvavakaona mamuri zvinenge hunhu laiki katsika kekwawabva kamwe kamuTactic kawinako kanenge kakangopenga so kamwe katsika kekuti anozoti uyu munhu anondichengetera amai achindichengetera vana achikwanisa kubika handimakise kumafunctions vamwe vakadzi muno mune varume vasingakwendesei kumafunction because munomakisa unoendwa sei newo kwamereki une wigi inenge gumbezere kuchikuru unoendwa sei newe kutinda uchipfeka kunge munhu ari kutandabodzi unoendwa newe sei kumafunctions anoshamisa ekubasa uchipfeka sketi telerin printed inenge yakabhenda yakadai varume vakaipa le varume vakaipa ndotozviziva wini ndoziva bozi vatiti vangu vaka but ndine mamistakes angu andakaita mulife handiri kukorekta pane kabenten kangu macorrections Corrections. unokungati muri vangakutore vari mone mwaitondita the study of my wife pai paanozobuda kunze pai atarise dressing atarise munhukadzi wake apa akatokutora iwe different mhani usanyambero danzi akandidanda akadaro ungadivawo nepulling socks musoro ndiana anonyenga munhu ane pulling socks Hakuna. akatokunyenga wakapoda uri pane imwe nzvimbo pamwoyo yekuchechi
indakanyengerwa muchechi nababa titi vaex handichada hangu kutaura nezvake zvaundipuwa ndautaura zvemnyowani iri up to date wapinda imomo wakuda kutamba nemba kune vanoita 180 vekuti kana achiitwa chinenge chakadai iwe unenge wakaita kusunga murume kuti iwe vhura iwe ndiri kurwadziwa neiko mugodhi wakabuda vana 4 uyo ndiri kurwadziwa mira taura ufambe nayo Mai Tt nekuti vakadzi vane usimbe ava vatiri kuona vari apataura ndikuti mapaudha aya akunyungudika kuri kupisa cyclone nje ndipe chitauro thank you ndasiya izvi mota zvawakangodiwa wakadaro kare akukozi pane machanges ka nokuti kana wawanikwa kunge mhandara yedu uyu akamira izvezvi anozovata panenge aseke kungogara akatamwe masiripas akatarisa pasi ndosaka kune mabra asi panopfeka mabra but kana tiri kumba zvedu we could go around vachiona but keep appearances varungu vakadaro kana watororwa zvatowes yacompetition indawanikwa nemwana mudiki munofunga kuti ndichagedza kangani pazuva izvezvi kana 5 times inda utongogara ndiri mvura izvezvi ndikangobva pano nda kutondojambira yes chokwadi. Do you know how many messages it shows me? Ekungwa munyenga chete ekungwa mudza kuti wakarora Chembere wakachaiva Chembere yakazodai Chembere ikazodai Chembere ine vana vairi Chembere but kana uchiziva muTactic yacho kuri Chembere hazvitsvagi izvozvo kana tomhembe mukati ndinokutora kuti bhebi wane kutora mai yangwanzi kutora kuti ndinoda Chembere yangu because Chembere inoziva muTactic wacho zvouri mudiki kudai so wakunoita kunge ndiwe Chembere baba vanoenda varume vamirire izvozvo zvisina nebasa rese nevarume ambovitengwe zvamune muchivukura zve murume ukangopa chinena chaicho anototi ava ndo vari kutopenga chero vakaita mufundisi anongoti tatenda mufundisi achibva ipapo anotende mufundisi uyaotokwa because ane achinakirwa saka chinji anozonotenda kumufundisi mufundisi here panapa kana wamimba yakatika vanozvimirira 1 by 1 vasipo vachikuza kurohwa kwako kwestonyeni munhu angade kubhoyekana nekuti hanzi pane mufundisi vati siya mukadzi wako vaenda kupika kumana ngativaudze kuti yakurezuka sei marezikirwa anoitwa vakadzi achirezikira varume manjesaka muchava wachita ma20 years nemunhu wake anoziva goposti rake haanei nezvinotaurwa nevanhu iyo usateerere inini murume wangu ndotogara ndichiseka naye kuti wadii kumbowanyenga vafare ndichine basa nazve isama retired hatizvitsvagi wadii kumunyenga musi weappointment ndoenda newe nekuti kune vanhu vasingangofari kana munhu achifara nazvo nekuti murume pakandinyenga handizi kuti iwowo wanga uripi kuti unyengwewo indakangonyengwawo hani mazvoni ungadi wakangomutaimira panguva yaanga ari singu nekuti anga ari singu hani mazvoni ndobva azotondidhaivhirawo zvangu inini mazvoni saka is not a crime kudiwa adiwa ilaki rake adiwa usaite sei yes iwe wadiwa nahamflu ilaki rako kuchauya tuvasikana iwe munyika mune vakadzi vakanaka mani nombona mata kuna mwari kuti mwari makaitireyo dai vati kungoti une kushata kwacho mwari anokuitira mafevhe ekuti unochati kuamisingi imusangopfuure kunge mweya wetsvina chii chaitika
hanzi kana nyasha dzikawanda murume afterisa anogona kutorera chinyangirifoni chikutange chiri kuenda icho chichiita sei kamaini yavo akabhara 4 uchiti my husband anochitora because pane imwe muTactic wachaita waunenge usina saka bata muTactic Bata muTactic. I see her now. It comes with a lot of things. Yes. I see her usimbe futi. Amen. Unoona mwana wachita usimbe. Mamwe muchifurirana agenda iyoyo makazopiwa. Amene kuti makazopiwa ere nemaninga acho. Asi munoda kuti agenda yamusingagone. Ukavata usingabikire murume anokusiya because kune ma small house. Anotenga ku ine manga ichipara nzara dzake achita peruzi achishiva murume wako iwe uchiti jenda unofira nyaya dzana mai vanonzwani vejenda vakuru vemajenda vachikurasisai uchita 50-50 vanogaramba kwako minister of gender Avagare. kutseki Minister of gender anogaramba kwenyu Agareko. muri minister of gender anenge vachikuza here Minister of gender anongotara nekuti vane mari dzavo vahuna kana sendi wekudzokera huna wekuchemera hauna ukasiwa nababachero vabereki vanogona kutokuramba kuti sanirana ano vabereki mapasta anokudza kuti kundinyadzisa kukereke dzokera kumurume pamurume ane nyupusi unofunga kuti murume ane nyupusi angatedzere yako grey and blue yakatindivara nekusakwesha aiwa rinzwe ishoko iri rinoda kuti muriteerere mugoriita mugorinzwa vasikana nekuti kana munhu achitaura teererai zvipinde umo mugozozviita bhaibheri shoko ramwari rinobva rataura kuti inzwa nekuita ndo pamuri kutonzwira pasi ukasazozviitawo it's your own lookout. Saka ndauya kuzotaura pano vasikana kuti ngatigezi ngatizvishongedze face haina basa outlook haina basa zvauri mwari akatokusika itozvoti uchazviwanira munhu wako zvautori izvozvo unotozviwanira munhu wako unogona kutozviwanira bofu rako but bofu iroro ngarifile kuti zvinhu zviintact yani richibata kwasakozi bofu rirege kudhikita mumasuwe rinotiza futi bofu racho iroro apa risikuona sirinotiza because of smell zvanga zvichitaurwa zveunzi geza iwewe tatati mumbozorora tichivapa ndoka muchizorora mirangite zvandafambira mandi ndakapinda alright masheza ari kuno mumanga mutsvaira ana mai nemunhu ngavarespect hauzongwarisi kukunda munhu akatanga kuona chiono amai ndo vakatanga kugeza chunu ivo vakazongoyochakura chaadjasta saka chazoshamisa paubereki wemunhu ini chero ndaita benzi mai vemurume ndoremekedza chaite vemurume ndoremekedza achero mungasecha hisiri yekwandakabva ndaivaremekedza vakazongotadza kunditenda asi kuremekedza vakatanga kuona munhu amai ngavaremekedza tete ngavaremekedzwe musaudzane zvokuti iwe wakadzoka iwe uchaenda futi upenyu hauzi hwekudadirana vasikana kana waroorwa haufanirwi kudadira mumwe munhu ari panext newe kunge wajoina loto zvopiwa loto here zvokuwanikwa kwenyu izvozvo chingopinda imomo uziye zvawafambira zvemurume wako nehama dzemurume wako nekuzvipozishina iwewe muomberema kwomukadzi akanaka mukadzi anoenda kutoireti herewe unotoendawo kutoireti aende kana aende aiwa muriri kuna makozi chiripo 15% makoti nekunaka kwesewo ndandototora padizvo ndanyatsokumutaurira mashoko
nekunaka kwese kumakoti akuita sei kusiiwa tenderera makoti tida kunyatsoita body viewing but kuti ugare urimo nekuti akuchuza shoko ramwari rinoti for better for worse for richer for usazombofe wakavenga murume nekuti hamuchisina mari ndokunge munayo mari yacho usazofe wakabuda kutohura nekuti murume ahura rega chirwere chacho chikubate zvako dhani kuti muzotanga kuita dhibheti rekuti akauya nacho ndiani zvongadai ini ndakachipiwa ndozakwa chikabvei ndakandipa anozviziva ende haana kana argument nekuti kumatesti kwacho kwose taienda saka anotozviziva kuti mai vangu ari straight dzungu hachisi chihureka zvinhu tu zvakasiyana murume kana akuitira chipfambi kana wafunga kubuda uende usafurirwe nemasistrani amazoro mazuva anokuwa nemasistrani vakadzi matalibhani ari mudzimba anokudzwa kuti sha itawo musi waunobatwa ndemurikwa nemavhidhiyo ari ubudai unonyara zvekuzonzi hanzi wazomwa mapiritsi nyadzi dzinokunda rufu and I don't support makambozviona kuti murume akahura anoramba ari pamusha komukadzi musafurira nejende dzenyu dzamunoda uzana mutiri jende idzi unoenda vanenge vasiko minister of gender 5% but rega idzimeka alright teerera murume wako kana zvanetsa getaway uende kumba hazvirambidzwe izvozvo aditi zvakanaka zvisina kuzotorwa vhidhiyo une mumwe murume wemunhu ende varume vanobva wangwara muri kuona mazono zvavanoita kukunyadzisa kusvika pasi unofamba sei muraini unenge wakungoita kunge kapiko kukeke unoziva mukadzi akabatwa akapusa kudarika murume anobva aota asikana anobva aota dziriwa hazvichabude zvakaita sei beta kubuda usina mbopiwa history yechihuri zvakanaka izvozvo ndatenda ndanga ndadangokodza anatete vako make them your friends if you see my inovonerana kuti ndadatopinda postori masowe because of ye because vanopinda masowe ndatotoritengera izvozvo iwe unenge uchingovhara vanhu uchingovharawo vanhu kuva kuita sei uchingopinda iwe uchoti grasi iwe uchingoziva muTactic ini chandogona wozvamba ngapere nakasara pasi aiwa ataura zvakanaka muombererei maoko kuvhara kwokuti nyange usingaide chero usi unongoti wo amazvoni ndo mashoko angu dzamurandakadzi handizoti pane vabatsirikani hatidi zvokusora tichingotenderera straight to the point ana mai pane pandakanganisa remekedzai varume venyu vapei nzvimbo yavo murume nyange ukaubhesera sei ini neinbox yangu inogara iri full murandakadzi ndasiwa ndadii saka ndinotoudza munhu kuti unoziva we are not perfect, I'm not perfect. Ndakatoitawo mafailed marriages angu but iko mune zvinhu ndakucorrect handiti mukazoona ndabuda mweya wetsvina chaina ndafutadzi amazvona but correcta kana urimo munomo wakambowanikwa ukawanikwa futi correct wakawana boyfriend yako correct vanhu vanga vachiri kutaipa handiti vachitaura